Nezuro President Emmerson Mnangagwa vakabudikira vachiriwadha edensa umwe mudhara so anga atamba inzane 80 years achitamba chipidiguka achitamba nemusoro makumbo ari mudenga. So zvaitika izvozvo vanhu vakataura vamwe vakati well done his excellency magona mudhara pamaita sei magona okungopawo mudhara uyu. Vamwewo vakabuda vachitaurawo mamwe maonero avaita panyaya iyoyo. Asi panapa nhasi ndava ndine nyaya yahopewo ching'ono anova iye award winning journalist wemuzimbabwe achicriticiza President Emmerson Mnangagwa anotaura kuti tinozoita confidence sei pamari yemuzimbabwe iye mukuru wenyika achibuditsa maUS muhomwe make achibhadhira munhu $800 atadza nei kubuditsa mazigi oriwadha munhu nemazigi kana chibhanduru chemazigi. Hanzi zviri kutoratidza kuti ivo pachavo mari yavainge vanayo kana kuti pfuma ine varume vavo haina chekuita nemari yemunomu atobudisa masolid anyway muri Zimbabwe ameno kuti nyaya yacho iyi munoionawo sei makaitarisa imimi kuti can confidence be built in a local currency when the president takes out foreign currency at a public gathering? Mubvunzo waakabvunza achibvunza papost yake yanga akaisai. Imimi da kuti mumbonduudzawo imimi because sometimes vanhu chinoitika nje munhu nemunhu anenge ane opinion yake. Imimi munoionawo sei nyaya confidence dzinobuildika apa mukuru wenyika achibudisa maUS achibhadhira munhu because panapa tinoda kuti mari yenyika iende mberi yakabhekwa negoridhe. US racho rakabhekwa negoridhe but yemunomfutika iri kunze yakabhekwa futi negoridhe. Tomboisa uyu hope paside because pamwe vanogona kunge vane magaraji avo iwo hauna garaji navo handiti ina handa garaji navo handiti ngatimboisa nyaya paground. Unoionawo seiwo?